yakamira icho kwadi muri yeZimbabwe niye ndinayo nyaya ndinayo nde kunonzi iko kugadzema kune murume akatenga motokari atenga motokari ndo kubva atura nguva asina kupedza kuibhadhara paakatenga motokari akaipiwa ndokutanga kufamba nayo asi nguva yakanechepedza kubhadhara mota iyi yakadarika asina kupedza kubhadhara muridzi woti achibva atevera mota achibva aitora akati sha kana wapedza kubhadhara handisi unoishandisa kana kuita sei wozoita sei wozotora mota ndokubva aenda murume uyu paakatora motokari achienda nayo kumba uko akabva aenda nayo chiri kunetsa mukoma kebhindi chekuti paakaenda nemotokari iyi achisvika nayo kumba akairarisa mumba zuva rekutanga zuva rechi2 akanoiona anoiona iri kugeti yakatodhinda kutoti zveshuwa mota yange ichifamba asi makisi ndiyanenga naye mumba zuva rechi2 akaiona zvakare kuroti zuva rechi3 kuti vazoimusa kuizibvisa ikoko mota ichibva ramba kumuka asi akazofonderwa nemunhu wekunzi ndipe mota yangu zvinhu zvinotaurirana aunditorere mota yangu poloman selector mati ndokupi kugadzema ichinoika munhu angane motikari yake ichokwadi achibva aiti for sale achibva aitengesa ikawana bhaya mubhaya iye yakasvika ikabvisa mari vakanyorana pasi vachazopedzisa mungaziva here kuti motikari yakatengeswa nemari mota yange ichinzi $4,600 iyi imota inenge ikombi but second hand chaiyo ndobva ambopiwa ndokumboshandisa ake akabvisa mari achipapiwa motikari iye akanga abvisa mari wanda $3,800 pa $4,600 pane balance yakasara but $800 ndofunga yakanga yasara wozopesa but nguva yakatarirana pasi nenguva yakataura vese yakatora nguva mota isati yabhadharwa ende aitaura nyaya yemari yake yaita sekunonzi haasi kunyatsopindura zvinoendera nomunhu ari wabhadhara ndobva ndatora mota yangu ndobva atora achibva aenda naye zuri kutanga ikarara pamba but vachitaura vanoti iwo ndakamonzwa kutindira kwemota usiku ndikatoona malights kumba kwangu hakuna mumwe munhu anodarika nekweimwe mota asi mota ndakaiona iripo mangwana rechi2 mota akaiona iri kugedhi rechi3 ende kugedhi kwaionaka kwaichinja kuti payange iri nhasi nepairi mangwana yaitaridza kuti mota iri kuita sei itiramba ichienda mberi kechi3 vakuda kuimutsa mota ichibva yaramba kuda makanika akauya akaita kugadzira mota iriko paigadzirirwa ipapo ikanzi tidhonze pataitotsvaga munhu anomudhonza akatosvika munhu anomudhonza makanika chawa so vachiri kugadzira mota ipapo akabva fonera zikanzizvo ndipe motokari yangu vanhu vanotaurirana ende akatoudzwa kuti hazvishamisi kuti mota iri kuti yakafa ina kufa pafoni fefe ndipe motokari yangu saka muridzi wemota uyo anga asina kupiwa mari yakakwana akazonotora kamota kuti munhu angatenga mota apeseka kubhadhara akazoita sei pane zvinhu zvimota ichiri ikokoka havasati vapedzera navo mota ichiriko bhosa haina nguva yakareba munyaya iyi mota ichiriko ikoko ende mota iri kugedhi kwaikasiyiwa ndokwairi asi uyo akafonderwa achinzi unza motokari yangu asi uyo ari kuti shamari konguva tikawirirana usati wabhadhara wani kumota yaifamba nei handiriya simudza mbada tirove pakadzikadzika haniya iwe takumbira handiriya maikaniwa iwewe handiriya iwe takumbira handiriya maikaniwa pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika Whoa, mighty is binding for the pit and the pro. Fana to the package of the Imam. You man the Bakachu and Bakamikiasha. See, pretty what mighty. Then you're sure been for. Walk out whip. See, penity. What a mighty. Then you're Rickety for 6 minutes to 12. Saka muridzi wemotikari ndiyaunza nyaya hanzi kudiniko handichanzwisisi motikari apa tingati ichiri yake futi
so handizivi zvimwe zvinhu zvinongoitika mukoma KB kuti chii chinenge chiitika hamene kuti mukoma 20 vanowanza kuti Air Force. Yes. Sava chakachiza kuti Air Force. Okay, ndiri kukumbirawo ka nguva dzafamba. Ndiri kukumbirawo vatatu vanongokomenta nyaya ye 3% ndingangoti chi akapiwa 70% ndizo 80% yemari kwasaraka balance. Mataurirana kuti achabhadhara kamazuva akati balance haina kuwa, waenda kunotora galimoto yako wasvika waipaka pamba kuti kana ukapedzisa kubhadhara wozotora motikari unomuka makuseni unoona motikari ka yakafamba, womuka futi unoona motikari yakafamba, apo iri kubatidza malaisi iri kudhinira, apo makii ndiwo unawo mumba. Uyu wekufamba nembudzi akaromba chete kwedu kuMount Darwin ariko anofamba nekatsi ndinonzi Irish, ndiri pakatoni ita 4 kuna maitambu. Zvinoitika munyika muno mpaka nayo paka right. Chinoi apo vesabi hapana chamuri kuona katarisa wone zviri kuita WhatsApp platform. Chepa chinoi chinoda ndimi mitumbi mitatu wekumasowe ndinonzi my whisky, ndiri kunoko kwaRusape. Dai manga murimi my whisky munomudzosera here musati mapiwa balance yakasara. No bed chabeta pachivaka nenyama urisei ndiri kutsvaga ipa chinoi chete. Okay, hanzi mutengi akanyanya uyo ngamupeka, handiti mari yasara ishoma here, ndinonzi Pamela Ngodo maisitole pamabvuku. Maisitole apa unenge usati wabhadharira mwana fizika 800 iyo ndiye unenge wakatarisira. Munhu hasoda akakutaura zvine musoro, saka tirege nditoreka motikari kuitira kuti aite sei, aite hashaka auye kuzotora azobhadhara mari azotora motikari. Amai motikari ndopai kufamba yega. Apa ndiri kusangana nesaura mukuru an Ellen ari paGlenville 4. Saura mukuru angosenda messages kanzi zvakaoma. Zvakaoma. Kune uroi unoshanda pasimbi chaipo, uyu muroi chaiye. Ngadzosere mota iyo nekuti haichashando chero akaitora. Ndinonzi Never Mabvu, ndiri kuHonde Valley. Kana akachengeta motikari iyo haina kufa kai, iri kuramba kumuka kai, iri kutoita zvokudhonzwa kai. Ngaidzorere kwayakatengwa, ngaidzorere kwayakatengwa, akazowana mari anomuka. Apa mari yacho kana wadzorera nenzira iyi ichauya here mari, inobvunzika here mari baba Isabel. Kana kuibvunza watanga ka ngezere kune zvikuru zvinodarika izvi baba Isabel. Vanenge vachida kukubatai munobatika sei panhamba dzenhare dzinoti kudini? icho kwatirega nditi wamuka seko Saura mudiki Martha pamwe chete nasister vako Ellen, ndinoziva kuti makabata chimuti hamuchisiye. Aiwa makachibata kuti zvi, aiwa Isaac Wasundevhu ndinoziva kuti unenge ukachibata kuita kurara mukati mechimuti. Constable Gwena pachitipa ndinge apa paEpperton apa chimuti wakabata kwanza ndichisiye. Mukoma KB vanenge vachida kundibata tine nyaya mukoma KB yatakaita nezuro yemwana yamakanga mavimbisa kuti 7 months kuti dzimwe dzenguva tichabata mai vacho, right? Vanume ndiwo vane mwana vaya. Handitika mangwana makuseni tichingotanga chirongwa tobata amai vacho tinzwe mafambiro akaita nyaya. Handitika iwo pachavo bhozi vati vakasununguka. Tinotenda tinobata mangwana endi ndinofunga kuti nhasi Minister Tererai Moyo veMinistry of Primary and Secondary Education vanga vari mumeeting, asi vapromisa kuti ndoda kutaura neZimbabwe. Ndofunga mangwana vachataura nemi, motaura kanhuna dzenyu kusanganisira nyaya yema-extra lessons. Handitika rambai muri pachimuti, tinosvika chete muri yeZimbabwe. Icho kwadi namba dzangu dzikufona muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izo 0736 263536 0736 263536. Ndapota musabhipa sateri bobo po rikiti vo kuda bunu zviri kufamba.